Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy 10 nemfana wakanonzi Michael Marks, they are not happy. Vari kunyomba Nutty mushure mekunge Nutty aiwari pane imwe show inonzi Danny J achibvunzwa nezvekunzanzi muZimbabwe mune ma record label here. Saka Nutty akati in Zimbabwe there are no record labels. Zviri kurwadza Holy 10 nemfana wake. Holy 10 nemfana wake vari kumunyomba, vari kumutuka. Saka mfana wa Holy 10 anonzi Michael auya anyora kuti iye kamufana aka kekusviba kanopenga. Na Holy 10 azouyawo naye chaningiri yake inonzi Holy 10 Music ati there is no label in Zimbabwe, wangu cooler down. So Samanyanga sounds is what a circus here. Put some respect to the work we are pushing out there. People are feeding their families because of the work we do. Without military touch, you wouldn't even be where you are today. Ndo zvataurwa vana Holy 10 vari kudedzera dzikama yomufana iweyo. Uri kudza kuti isusu yedu Samanyanga Sounds haisi record label here. Saka vanhu vazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe Nutty is bigger than Mark's father Holy 10. Mumwe munhu akati record label and studio in Mbare are two different things. Mumwe munhu akati Nutty is one of the best album we have received in the past decade. Mumwe munhu akati yes, he is right. We have no record label in Zimbabwe. Mumwe munhu akati which record label do we have in Zimbabwe? What is Samanyanga Sounds? Mumwe munhu akauya akati ko iye Michael akutoona kunge anopisa kudarika Nutty enga anotopenga. Mumwe munhu akati they should bring facts to the table, not personal attacks. Mumwe munhu akauya akati the only label in Zimbabwe is black label. Mumwe munhu akati manje Nutty ndiwe karati anokuputitsai matama imi dzikamaye. Mumwe munhu akati people are feeding. Mumwe munhu akawenzonto nyanga taura nayo guys, I don't know kuti unoti kudi. It seems Holy 10 ari kurwadziwa kuti record label yake iri kunzi haimo muZimbabwe. Saka ari kudedzera kuti tiri kufidha vanhu, uri kutaura nezve respect our work. Handizivi kuti munoti kudi guys, muri kuti kudi iripo here record label muZimbabwe iyoyo Samanyanga Sounds? Munoiziva here? Please comment down below mutudze kuti iyi record label inonyatsozikanwa here too much, because Holy 10 is not happy about this nemufana wake. Asi Nutty aingotaurawo yake opinion. Munhu arambidzi kutaura yake opinion. I was very wrong. Iye ari kuona musina record label, so I don't see any problem. Saka ngavadzikama vana Holy 10. Kana kuri kuti vari kufidha vanhu vachiita zvinhu zvavo ndezvavo, ndezvekwavo izvo. Nutty ataura. Please don't jump our aids guys. Thank you so much.